Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZIMSEC and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Mass media ine dzidziso ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Taurai kasina uyo kasina uyo village nesazinathani churuweni verem village. Ko mari yacho yedare iri ku Nyaya iripo inoti wakauya pamba pangu nguva yeusiku wakarwisa mwana wangu uchida kumuita mukadzi zvisina kuwirirana. Ini ndakabuda ndisina kupfeka, saka wanyanya pakutanga wakandibatira mumwe mwana. Ndoda kuti undiripe mombe mbiri. Wakati endai kwamunoda nokuti ini ndiri mambowo. Kungotaura zvekuti mombe idzi ndakati ndabvunza mupurisa kuti yandimuda mutenga ndaenda saka mombe mbiri zvemombe idzi ini handichaji kuti kudaro kuti ndasvika matare handidi saka Asi mhosva yamuri kumunenera uyu ndeyekuti chii? Mhosva yandimunenera ndezvekuti vakaya nguva isi choko cheusiku pamusha penyu pamusha pangu baba mwana chinishedzera baba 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 ndongobuda ndisina kupfeka saka mubari ndokumusungira pasi kamurigira pasi ndibva atora tambo ndobva amusuka makumbo. Alright. Ko nyaya yemwana umwe wamuri kuti akarara naye? Iyo nyaya iyoyo yakaenda kuna sabhuku, yakaenda kumatare kupi kuguru, zvikanzi endai maitaurana kupi uyo akachinzwa nasabhuku akaramba saka sabhuku kumbira maoko. Mwana uyu ndeupi uyu wamuri kuti akarara? Anonzi ndiye Progi wacho waataura muno mudare kuti akarara naye kaviri, ndiye Progress wacho. Iye arikuda kuroora iyi. Right. Taurai weNathan Chiruweni, mhosva yawapomerwa navakasina uyo vatakutotora muno mudare satezvara wako, nekuti iwewe wakabvuma uye wabvuma muno mudare kuti wakarara nemwana wavo Progress kaviri, mhosva yavari kupomera uri kuinzwa here? Mwana wavo mhosva yavo ndikuinzwa kuti mwana wavo ndowanga ndatoinga kana manheru achiwa. Wakanga wavinga mwana wavo uye wakarara naye mwana wavo? Mambo, iyi ari kubvuma kuti akarara nemwana wavo. Zvino zvauri soko toita sei? Iye isoko toita sei nevachiruweni? Inini ndichimubvunzawo aiti isusu hatisana soko nokuti isu amai vangu futi vangu vari soko, saka ndakangofungidzira kuti pamwe vanhu vakauya vari pachi haana kumbonga zvemutupo naasina kunge ndazviziva zvangu zvokuti ndivo ana soko. Wakasina uyu nepenyu kwakareba zvakadii? Kudhuze zvavo pane mavhireji maviri. Ukama hwenyu naakasina uyu hwakamira sei? Ah, ini handaiziva ukama hwavo nokuti vanoera soko. Ndaingonzwawo vachingonzi ana soko. Pandikamubvunzawo akatiwo isu hatisi ana soko nokuti amai vangu inini vakaroorwa amai vangu vanga vari chii, amai vangu ndisoko, saka isisu hatisi. Asina angofungidzira pamwe vanhu vanenge vakangoiro vari chii, vari kumusana. Zvekuti uyu mere Sokavona. Ndosaka ndabvunza distance. Iwe musikana zvaakakutaura kuti haisi soko, ukabhilivha kai? Ndabhilivha nokuti anga ati amai vangu inini vakatizvara isisuwo ndiani, ndisoko, saka ndangofungidzira kuti pamwe vanenge vakaroorwawo kwasoko. Musikana iwe waimubvunzirei? Ndaida kuziva mtu semunhu wandida kuroora. Iwe akasina uyo hauzivi kuti vanoera soko? Muri padhuze nepadhuze kai? Ndaingonzi Hauvazivi kuti vanoera soko? Ndainzwa shuwa kuti vanoera soko. Ndezviziva kuti vanhu vanoera soko. Unezviziva hakuna kuti ndainzwa. Soko nesoko zvineroorana, saka bhadhara mombe 3 nemakunakuna dzaenda uko, mombe 3. Nyaya yakasina uyu yokusvika pamba pavo, vaclaima vari kuda mombe yokusvika pamba pavo pakati pousiku, ndizvo vakasina uyu. Tekunoranjambati makunakuna tachabvisa mombe. Ndiwo wakamuvhura kausika, wakazviona sei? Ah, papadare shamwari nemombe yechimanda enda kwateza, ndiwo akabatana wane varidzi papanzwa ndizvozvo. Dzamombe ngani yechimanda kasina uyu? Makaregerera bhuru wenyu achipinda mumba iko. Zvino ndakuda kuti vese vese vanorodzana chete, ndida kubhadharisa. Ndimukanganisa nyika ufunga ndizvozvo. Pamusoro baba, achiuya zvakare mupurisa akuti uya kugara apa, akabva asumuka zvanzi nditiori mambo futi inini. Hakuna mamambo mairi murudzi rwekwaSoko. Zvakataura iwe. Mambo wekwaSoko ndaChipuyiro, uyo aberekwa naChiruwe. Chiruwe nabere Mabharanga, Chituta, Mashiki, Magwenya, Mubata Batsango, vese vabva kuna Chipuriro. Mupanzwa anotonga ndavaChipuriro, anotonga ndichinguwo murudzi wenyika. Munopanzwa ndakaisa makuna kuna ese iwayo. Hakuna dzinza rinoita madzimambo 10. Mwana achaiwa ndabereka ndinosunga, anobhadhara akaita makuna kuna kana akaita mhosva, akapara nemwana wemunhu kana akaba, ndongomindisa kujeri ipapo. Mutemo wekuutongi, mutemo wechipurisa unosweya, unotsumudza ruoko kuti basa randakuita iri harina kuti ndinofevha hama, ndinoita nhingi. Vese vanhu idzo ndahama yevanhu vese vari muno muGuruve. Ndiri mambo vese vana vangu, newe wandikabereka futi uri mwana wangu. Unopanza unosungwa kutongewa. Hatidi kuti mwana womukoma, mwana womunin'ina, mwana wanhingi, aa, utonga haushande hwakadaro. Tinoteera bumbiro remutemo, ndoratinotevera. Ukauya ndigere pacheapo ukandibhata bhata nekuti okay, asi kuno hakuna kubhatiwa bhatiwa, kuno kunditsvetera tsvetera kwete. Mavanzwisi ndapedza nazvo vakasina uyu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu.